Marimori Sovaredu Rino Penya. Maskatano tasanganazve panguva yekuti tigoverane shoko raMwari. Mwari raakati munhu ararame nechingwa bedzi asi neshoko rinobuda muromo waMwari. Toda kuverenga shoko rake mubhuku, asi ngatitangei kupa rukudzo kwarwakafanira. Toda kupa rukudzo noruremekedzo kumadzibaba edu akatitangira kushumira vhangeri, machurch fathers, regardless of any denomination. Rukudzo noruremekedzo kumutungamiri wenyika yedu nekabineti yose yavanotungamira nayo, tisingasiye amai vedu, First Lady Amai Auxilia Mnangagwa. Ndoda kutaura nhasi pamusoro pekururama. Kururama kunokurisa rudzi, asi zvivi zvinonyadzisa kurudzi rupi norupi. Ndoda kutaura pamusoro petitle inonzi righteousness, kururama. Ndava kuverenga kuna vakorinde vechipiri chapter 6 verse 17 to 18. Inoti, wherefore come out from among them and be ye separate, saith the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you, and will be a father unto you, and you shall be my sons and daughters, saith the Lord Almighty. Mwari uyu anoti kana akuponesa, kana Mwari uyu akusunungura wava chisikwa chitsva, hanzi budai pakati pavo vasakarurama, muchava vanhu vangu, neni ndichava Mwari wenyu. Shoko riri kutaurwa naMwari panapa kubvira kare nakukakare. Even in the Old Testament, aituma vaprofita vake kutaurira vana vaMwari kuti ivai vakarurama, ivai vatsvene, muchava vanhu vangu. Muprofita Amos chapter 5 verse 21 to verse 24 inoti. Ndakuverenga Bible reshona pano rinoti, ndinovenga nokuzvidza mitambo yenyu, handingatongofadzwi neungano dzenyu dzakatarwa. Kuungana kwenyu kumachechi nezvese. Verse 22 yobva yati, zviro kwazvo kunyangwe mukandivigira zvipiriso zvenyu zvinopiswa nezvipiriso zveupfu, handingazvigamuchiri. Handingavi nehanya nezvipiriso zvenyu zvokuvonga nezvipfuwo zvenyu zvakakodzwa. Verse 23 yobva yati, bvisai pamberi pangu ruzha rwenziyo dzenyu, nokuti handidi kunzwa kurira kwembira dzenyu. Pano Mwari vari kuti, nyangwe mukandiimbira zvakanaka sei musina kururama, musiri vatsvene, unobva kufamba zvakaipa, unobva kuita zvisakarurama, woda kuimbira Mwari kuti afadzwe nenziyo dzako. Mwari ari kuti bvisai pamberi pangu. Verse number 24 yobva yati, asi kururamisa ngakuyerere semvura, uye kururama swerwizi runongoramba ruchidira. Kururama ngakuvepo muupenyu hwako. Hama dzangu, rega kuti ini ndinopinda chechi yakati, ini ndiri mubati, ini ndiri muvhangeri, ndiri muparidzi, ndiri mufundisi, pasina kurwira kururama. Mwari vanoti, ndinovenga kuungana kwenyu. Kana usina kururama, ndinovenga nyangwe kuparidza kwako. Nyangwe uchiimba uri mukwaya uchitungamirira kereke, Mwari anoti, ndinovenga nziyo dzako. Ngazvibve kwandiri.
asi kururama. Oh, haleluya, kururama. Hama dzangu, Mwari uyu anoramba achitaura kwatiri nguva dzose kuti anofadzwa nokururama. Vakorinde vekutanga chapter 6 verse 18 to 20 inoti. 1 Corinthians 6 verse 18 to 20 inoti tizai. Oh my God, kuita zvokutiza. Tizai upombwe. Zvivi zvose zvinoitwa nemunhu zviri kunze kwomuviri. Asi unoita upombwe unotadzira muviri wake. Hamuzivi here kuti muviri wenyu itemberi yomweya mutsvene uri mukati menyu, mweya mutsvene wamakapiwa naMwari. Hamuzi venyu nokuti makatengwa nomutengo. Naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu uye mumweya yenyu iri yaMwari. Mweya yedu ndeyaMwari. Mwari ari kuti ndinovenga upombwe, ndinovenga zvivi zvose zvamungaite zviri kunze kwomuviri. Asi anoita upombwe, ari kutadzira muviri wake, ari kutadzira mweya wake. Mwari anovenga upombwe. Akaparadza Sodhomu neGomora nokuda kweupombwe. Akaparadza nyika yaNoa nokuda kweupombwe. Upombwe, tiza. Bhaibheri rati tiza, tiza, flee from fornication. Hama yangu, ndiri kuparidza kuti kudii nhasi. 1 Corinthians 3:16-17 inoti, know ye not that you are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you. Verse 17 yobva yati, if any man defile the temple of God, him shall God destroy. Him shall God destroy. For the temple of God is holy. Which temple are you? Muviri yedu unowandiri kuparidzisa is holy before the Lord. The Lord wants you not to defile the temple of God. We are a royal priesthood. We are a chosen generation. Generation inovenga zvivi. Generation inofamba nokururama. Iye zvino munyika medu mune COVID. Mwari anotaura mushoko rake kuti kana vanhu vangu, kwete vese vese, vanhu vangu vakarurama, vakaregera zvakaipa zvavo, vakazvininipisa, vakatsvaka chiso changu, vakanyengetera kwandiri, nyangwe ndanga ndarova nyika nedenda, nyangwe ndanga ndatumira mhashu kuti dzidye zvino, nyangwe ndanga ndanyima nyika mvura, vanhu vangu vakarurama, vakasiya zvakaipa, vakatsvaka chiso changu. Chii chiri kutaurwa neshoko? Kururama. Ndodzokorora ndati kururama. Vakatsvaka chiso changu, vakanyengetera. Ndichanzwa kunyengetera kwavo, ndichapodza nyika yavo. Nyangwe denda reCovid ririko iri, riri kutsvaga vanhu vaMwari vakarurama, vanofamba nokururama, nokuti munyengetero wakarurama une simba guru pakubata kwawo. Hama dzangu, munyika muno machechi awanda. Yes, mumachechi medu ngatiparidzei kururama, ngatiparidzei utsvene, ngatiparidzei kujenga zvivi. Pane vamwe vanoparidza vachiti, aiwa kururama kwedu kunobva kuna Jesu, kururama kwedu ndekwa Kristu. Paurosi anoti torambira muzvivi here kuti nyasha dziwande. Haisha, ngatitizei. Hama dzangu nasi, ndiri kutaura kwauri iwe hama yangu, ndiri kutaura kwauri iwe mudikani.
nokuti bhaibheri rinoti kuna 2 Corinthians 5:17-18, therefore if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. And all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ, and hath given to us the ministry of reconciliation. Hama yangu, zvanzi kana munhu ava muna Kristu, ava chisikwa chitsva, zvakare zvapfuura. Chisikwa chitsva, kana waimbonwa doro, kana waimbofeva, kana waimboba, zvakare zvapfuura. Tarira zvose zvava zvitsva. Hama yangu nasi, ndiri kuti kudiko, ndiri kuti ngatidzokerei mukururama, ngatinzvengei zvivi, huori hwose zvivi zvinoparadza nyika. Kana kune chiri kuuraya nyika pamazuva ano, president vedu chavaona nhamo nacho chivi, huori hwaparadza nyika. Ngatidzokerei mukururama, ngatidzokerei muhutsvene. Nyika yedu inopona, nyika yedu inorarama. Nyangwe madzibaba nemadzimai, nyangwe paina baba vanofarira zvemagirlfriend, havafarire vana vavo kuti vave mahure, vanotodawo vana vakanaka. Saka shamwari, ndiri kuti ngatidzokerei mukururama, ngatidzokerei muhutsvene. Paugere ipapo nyangwe ukasati hameni wazvinzwa. Deuteronomy 14:2 inoti, for thou art a holy people unto the Lord thy God. Haasi kuti you are an ordinary person. We are not ordinary people. Bhaibheri rinoti pana Deuteronomy 14:2, for thou art a holy people unto the Lord thy God, and the Lord hath chosen thee to be a peculiar people unto himself, above all the nations that are upon the earth. Mwari uyu, kutuma kwaakaita Jesu, ari kusarudza rudzi rutsvene, rudzi rwakanaka, rwaakazvisarudzira. Bhaibheri riri kuti a chosen generation, a peculiar people unto God. Wakasarudzwa iwewe. Rega kurarama like every Tom, Jim and Jack. Nyika haifanirwe kupinda muchechi, nyika haifanirwe kupinda mumukirisitu. Hama yangu, boti ngarifambe pamusoro pemvura, asi mvura ikapinda mubhoti rwarufu, bhoti rinonyura. Isu ngatifambei pamusoro penyika, asi nyika ngairege kupinda matiri. Kukopera nyika mapfekero, kukopera nyika matauriro, kukopera nyika maimbiro. Vana vaMwari, ngativei vana vaMwari. Let the church be the church. Shamwari, ngatiregei kufanana nenyika. Ndiri kutaurira kurudzi rwakatengwa naMwari. Iwe wakasarudzwa naMwari kuti uve rudzi rutsvene. Ibva mutsvina dzezvivi, ibva mutsvina dzezvakaipa, kuvengana, kureverana nhema, kutorerana madzimai. Rega kuchiva mudzimai wokwako, kana mbongoro yake, kana chii chake. Hama dzangu vazhinji vanovenga the kind of gospel I'm preaching today, nokuti vanoda kufamba sezvinoda nyika. But nhasi ndiri kutaurira kuvana vaMwari vakasarudzwa, vakadanwa naMwari. Zvakanzi, God wants you to be a holy people, holy unto the Lord. If I read Daniel 1:18,
Daniel 1 verse 8. But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portion of the king's meat, or with the wine which he drank. Therefore he requested of the prince of the eunuchs that he might not defile himself. Daniel akazvisarudzira paipirwa vamwe chikafu. Daniel akati handidye chikafu chese chese, ndipei muriwo bedzi. He purposed in his heart not to defile himself. Ndiri kureva vana vaMwari, will you purpose in your heart so that you don't defile yourself nezvinhu zvisina kunaka, neupombwe, nemweya yetsvina, kuba, kuvengana, kureverana nhema. Shamwari, zvisarudzire kuva rudzi rutsvene, rudzi rwakasarudzwa naMwari. Hama yangu nasi, ita saJobho. Apa Job 31 verse 1 anoti, I made a covenant with my eyes. Why then should I look to another woman? Anoti, ndakaita sungano nemeso angu, ndichatarisireiko mumwe mukadzi? Ndichatarisireiko mumwe murume? Ini ndakaita sungano nemeso yangu. Vanhu vari kusarudza utsvene, vanhu vari kusarudza kufamba zvakanaka, vanhu vari kusarudza kuva vakarurama, rudzi rutsvene rwakasarudzwa naMwari. Hama yangu nasi, Isaiah 52:11 anoti, depart ye, depart ye, go ye out from thence, touch no unclean thing. Go ye out of the midst of her, be ye clean, that be the vessels of the Lord. Be ye clean. Imi munoparidza shoko, imi munoenda kuchechi, imi vatsvene, imi maKristu. Isaiah 52:11 yati, budai mukati mavo, budai, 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 ivai vatsvene, ivai vakarurama. Hama yangu nasi, ndiri kutaura kwatiri nokuti John 15:19 inoti, if ye were of the world would love you. But because you are not of the world, but I have chosen you out of the world, therefore the world hateth you. Bible ripana pariri kuti, I have chosen you out of the world. Out. Asi tirimo munyika muno, tiri kufamba munyika muno, but Mwari ari kuti, I have chosen you out of the world. Kureva kuti uri kufamba munyika muno, asi nyika isiri mauri. Ugere munyika muno, asi nyika isinga iyo inotungamira upenyu hwako. Nokuti Bible rangu rinoti, isu tiri vomweya, tinotungamirwa nomweya. Hakusisina kupirwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu vanotungamirwa nomweya. Nhasi hama yangu, ndinokumbirisa kwauri, zvichida iwe uri kuenda kuchechi, but nyika yanga yazara mauri. Iwe uri kutungamira mumacell group, mumapoka ekuimba nezvese, asi uri mutsvina dzenyika. Hama yangu nasi, ndokumbira kuti utyore uso bwako unamate, nokuti Bhaibheri rangu rinoti, kana tichizvireurura zvivi zvedu, Mwari vakatendeka vanotiregerera nokutikanganwira mhosva dzedu. Vanoti nyangwe zvivi zvako zvatsvuka somucheka mutsvuku, zvichachena sechando chamatsutso. Uya titaurirane. Tyora uso bwako, ndinamate newe, uteedzere shure kwangu. Namata pamwe chete nemi. Ishe Jesu, ndiregererei mhosva dzangu, ndiregererei zvose zvandakakutadzirai. Baba, ndakarasa nzira yenyu, ndisukei muropa renyu, ndinatsei nhasi. Ishe Jesu, ndiregererei.
nditungamirirei, ndizadzei nomweya wenyu mutsvene. Kubva zuva ranhasi ndoda kutevera imi moga, muzita raJesu, amen. Kana wanamata munamato uyu, shamwari chitsvaga kereke inoramba zvivi, inoparidza zvokwadi, utevere, inokuitira zvakanaka. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu, nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kudzamara kuyo kusingaperi, amen. Ari muri